Kuti kuti grassroots bamsoke murume. Murume akati mdzidzi. Ndikukumbira murume kuti afanana kufana kugara. Kana achingazona kwakatambanuka, anozona zveko kudiko kuenda, ashaya kuenda. Angari pachitsidzo pamdzidza. Uri kuti chikwe uyu, anga pachitsidzo chei? Achishandirwa ngachirwara. Iwo ukaenda uchirwara. Andina mukira ndakarwara akarwara kudai gasi jari maito kumburi waraitendera pfungwa waitendera pfungwa sanga zvauri kuti udzodza kanga waitenderera futi kare alright rega tifambe newe munhu angaenda kuchipatara nhasi orinoshandira orapwa handizvozvo kana apora anoenda kupi anoenda kumba kwake anogara kuchipatara koimi mama akupa munhu nzvimbo pachipatara sei iwewe titaurire papochangambira zvakaitika ndozvokuti tsidzo dzechinamato ndaifungidzira kuti ndozvaizoita saka tsitsi dzechinamato dzazoenda kupi nhasi ndikubvunza anditwa tsitsi dzechinamato ndakakanganisira wakasiya kunamata here wandakatrasta ndaitrastawo grastage munhu wake ndichitochi semunhu uye ari kugara paizvozvi ari munda mangu ari munda mangu augara munda hapana mastructures akavakei imba ngani pane imba 1 toilet imba 1 netoilet yakakura seimba yacho 3 rooms saka iwe munhu ari kuenda womuregerera achizendemura 3 room house pamunda pako waiti zvichafamba sei kana akuenda ndokwaizosausvika mukiri room house yacho saka chititaurira munhu paanga achivaka pamunda pako waiti kudii iwewe aita achaenda kana aona kwakatambarirwa kudii ozoita sei neizvi zvaaita izvi anotakura imba yakagotakurwa here uperi unenge ndowakutotenderera musoro futi nai imba yakagotakurwa munhu kana akuisa fixed structure panzvimbo ari kutaura kuti chii wanzozvitaurani saka iweweka paudzidzi wenyu ukatoita kuti munhu yagare pemandendika ipapo aiwa nai kana munhu isu panapa tikati obvisa chikoro mastructures anoitwa seikwa nhasi tiri kumuti ngaabvi uchaita sei mastructures akaisa munda wangu anotaura zvaanoda tinogona kuitirana ini changamiro notaura chokwadi munhu yaagaenda kuoda kuno kuzozve ndimutetezva mundakasirira ndaonda nomunhu wati wewe anobvisa mastructures ake asina ibhezi chokwadi pamberi pamako chakangonaka ndokuti ubatsire usimbe usarambokuona nekuti ukaenda kwadhokta kwanotaura zvausiri kunzwa dhokuta anokupa mapirisi asiri wauya nhasi pamberi pamako zvakaitika zvakaita sei zvakaitika mudzidzi muchiita sei muchinamata muchiwirirana mari hauna kupiwa here iwe nomunhu handina kupiwa chokwadi pamberi pamwari paizva ndongo kwamari kana senda
zvataura zvipamusoro zvataura kuti hanzadzimai yangu vanga vakashipa gumba vanachikoka gumba adzimai yangu vakaminyuka gumba vaminyuka vero nyaya dzese dzekuchoka kwanhu makombo hadzina basa nyaya yawakwirapo wataura nyaya yekuti ngaabve maari kugara ndo yaari kutaura kuti wakanditengesera ndakumitengesera kwewe ndikambokubvunzawo ndikambokubvunzawo iwe une mvumo here yekumaka munhu handimaki munhu handisisa kuti une mvumo here waunganoti kwete une mvumo here yekumaka munhu kwete asi uyu munhu wakamutambira kakwamwisa munda mako hauna kumutambira here uchimwisa munda mako hauna kumutambira here uchimwisa munda mako panguva yacho yamaiwirirana paakavana graphic aiwa ndakamutambira wakamutambira ukamuratidza pekugara ndikamuti fanogara handiti ndizvo uchishandisa simba ripi zvandakaita kuti tizomuratidza ipapo ndakatanga nokumbira kuna asapo wakakumbira uchiti kudii agara paitawo mudzidzi uda anetseka ashayiko kuenda saka amene kuti zvinoita here kumuda kwangu kuenda mukumbirira afanodii afanogara sezvo kunosvika maferi nganzako kana kumumuda nei sezvo muchinamata nese hapana chakaita kana asingazonetsa sapo kunobva vabvuma chikumbiro chako sapo wakati sezvo kana mawirirana ndakumunyora mubhuku havana kunyorwa mubhuku kwane mutero kauyu ane mutero kauyu ameno sapo kugarandi iyo munhu ane mutero wakatonzi chaminuka zvawo district council munhu kana akutotera muvillage wauti yatova household atova mugari akangotanga kungoteerera zvavillage atova household bhera haisi nyaya kuti mune madifferences here munyaya dzezvinamato zvenyu because aiwa kwete ndambotaura kuti 2019 zvibhagiro zvatanga sanctuary 2019 nokuti ndikunasa kuti pane dzimwe nyaya dziri hidden haisi nyaya kuti mune nhau dzenyu here dzekuzvitendero kwenyu dzamakuda kuisa apa dzamakutsvagirana nyiro kumasowe zvingangopindira zvazvenapa ndezvokumasowe izvo magariro chaiwo chaiwo kutaura chokwadi pamberi pamwari mwari anondidzwa ndonamata uyu munhu agarike naye anonetsa izvomatari akawanda ndikaitore chaimurevo saka apa zvazouya nekuti haagarike naye ndesakausisa muda handiti aida kundipinzisa akapindura mubvunzo tati zvazouya izvi inyaya yekuti haagarike naye ndesakausisa mude pamunda paukambomupa handiti nokuti anga unondowisa ndima dzangu pindura mubvunzo tati pamunda paukambomupa hauchamuda nokuti waona kuti haagarike naye handiti dai anga achigarika naye aienderera mberi achigara zvake danga achigarika naye taida kunokuisa kuchichemo kuna sabhuku otsvagirwa pangu kuna sabhuku usamonyorope kana ijera handiti iwo wakatozviita sabhuku kudhara handizvozvo turi uchinamato chenyu chipi ukaona munhu wako nomuratidza bhaundari kuti unopera apa kuri kuti waita sei munhu iye anenge aita sei kanda kuratidza kuti muganhu wako ndeuyu vakakanganisika murera ende mese muri gudhu pakukanganisa handizvozvo uyu anga achikukanganisa kwaari kuendewo uchikanganisawo handizvozvo tiri kuwirirana kuti munhu ukamupa bhaundari handiti kuri kuti ukamupa muganhu wepaanofanira kuita sei kuperera handizvozvo abvazodarikidza ngati kufamba nemuganhu kana achidarika kuri kuti ari kudarika muganhu wakamupa ndizvo ka handingamuratidza yezo shuwa sikutaura kwamuri iye ndobva adarikidza chii muganhu handizvozvo saka tiri kuti unhu wake dai wanga uri unhu wauri kutambira iwewe nazvasi unodai pasina problemu airamba achigara zvake semunhu avapaopiri rumzi papi panzvimbo ndo chai zvazviripo handitika saka unhu ndo unofanira kugadziswa pamunhu uyu handizvo asi munda wakamupa nemwe unoda aiwa kuita ifanofanira kugara angachibva zvakachena nekuti akatenda ndinozoda pakatambanuka pokugara orit nhasi apa wana here pakatambanuka pakatembengaendetetoti pindura mubvunzo tati apa wana here pakatambanuka ndisikuziva saka miri rakauya asitaura kuti ndakapa wana pakatambanuka amudzidzi ndakuenda challenge achina ndazva ndinoitwa handisi kubva kana kuti ukamupaka ndiwe kandiwesa kuku wake nawo bhera ndikubvunze
ukatora ndiwe badza kuti ndakunochera mbeva. Pakuchera mbeva mubuda nyamafingwe kuva nemusandiani. Nyamafingwe badza here iwewe rane musandiani. Ndiwe chera. Ndozo wakaitapo wakatotora ndiwe badza. Uchitindura muchera chi? Saka mabuda nyoka. Saka yakukunda. Urubana banyari. Ende uchita amudzidza unoona iye manje akuti fokoro mdara. Apatisina udzidzi upi? Haikona kutsira nechitendero mana mana. Ndaona nechisiya ndinoda kuita mudzidzi. Haikona kutsira chitendero. Koiwe. Nandi titasa bepa rako kai. Bepa rako rakasainwa pa 13 August 2016 ndizvo? Kati ndobva razoita futi rimwe date riri pamberi apa rakanzi 27 ndobva razoita futi 15. Chii changa chichitika? Bepa rakasainwa kumashure richitaura mapayment ari kumberi. Pavari kubvunza ndepekuti mari yawakabhadhara 800 wakaibhadhara kamwe chete kana wakaibhadhara muzvikamu bepa ndokuzonyorwa pekupedzisira. Ndakaita mari yekutanga. Taura zvakanaka ibaba. Mari yekutanga ndakaibhadhara kamwe chete. Yekutanga ndakaibhadhara kamwe chete ifani. Ndoda kuenda kukarara. Then dzimwe mari idzi ndo dzaakuuya dziri muzvidimbu. Hauna kupindura mubvunzo hanzi bepa rakanyorwa rini pawakatanga kubhadhara mari here kana akatanga kubhadhara ndo pakanyorwa bepa watatobhadhara tichipedza kutobhadhara mari ndo patanyora mari yawakabhadhara totanga 400 ndo pamanyora bepa handidzi right waita zvakanaka ndo pamanyora madzetse kumberi nokuti pane iwe hatidi vanhu vayo iwe dai wataura nyaya yako yekupiwa lendi zvako zvakanaka kwete zvauda kuti upa zvinhu zvisingaendeki urutaura kuti iwewe mabhadhara na $400 ndo musi wanyorwa bepa handizvozvo kospesi yema madheti ikazobva kupi zvakakaita bepa itakambonyora izvo zviri zvese mari idzo tatangoita tichingofitira mukati mumwewa nekuti iri taingoti irafu bepa one madhetse acho mama akanyora kare kuona ndiani handitozvo ndese atambokuudza chinhu chako chiri dubious madheti atainyora ipapo ndo madheti ndofunga mukatasa madheti aripo pandisiri ndakatonyora mamacho ndiani akanyora aisaina ndiye amenyora dheti rayo asaina achinyora dheti pamwe panogona kunge pamwe pakaiti kuonera pakunyora dheti asana pakasainwa pakuzikwaka ndazoenda kuseri pamwe akusindikwaaaaidei ai kuseriko ndingaenda ndabva ndatoona pakanzi mari yekupetera kwamama 30 US wakapetera kwamama zvazvakaita wati paid cash wakandipa mari yacho handina kupa ichangamira mambo waunyepa iwewe tsanangura shamari zvakaita ndezvekuda iso pane pandakaenda ndichinotakura ambuya vamutsitsi kwakandeya uko vandikumbira mumoti ndopandanovatakura iko vakati amutsitsi tozoita sei tozokubhadhara ndopatawirirana mukuwirirana kwedu kwataita tichiwirirana ndopatanotakura ambuya vaibva tauya navo ndopatazonzi vada kuenda kuchipatara kudharweni ndopandavatakura futi mandaenda navo kudharweni ndaenda navo kudharweni saka mudzidzi vakazonditiwo handina mari yekuti ndingakwanisa kuenda chikubhadhara pano asi kune chigomba pane maini iri kuzasi kurukova kumundeko zvikanzi kune maini iri kupasi iwewe zvochiita tochitaurirana ndochikuti ugochera pamaini ipo pakamboita mari zvochiita zvegozi panogona kungoramba paine chikuti paine mari panoramba pachera pasi pane mari ndobva ndati inini zvemaini ndirimo saka toita sei zvikanzi iwe ukakuenda kwakandeya ukaita mari ikadaida $50 zvikanzi chiisa itichi iti $100 chiisa neimwe $100 ndikupe kupi ndikupe kupasi uko wozochera zvako ikoko ndobva ndavapa 150 yen iri mari yekubhadharwa pamotikari yangu nemari yekuti ndapiwa chimaini chiyechi ndobva vauya mumwe musi ndaitogogora pane magama vanga vakaisa so pano pamwe ndisiri kutorera vanditi iwo unofana kuenda unopetera kwamama ndimudzidza
ndikandonopetera kwamambo vaina ndonopetera sei zvikanzi nondipa mari yako ndozosvitsai kuna mambo nekuti ivo tiri kumusha waizvitivo mupurisa wake wokwamambo saka ndavandatora $30 ndopandavaka adzimai yangu atoripo ndikavapa $30 ndopandamirira ndikati tichazonzwa taakushedziwa kunzi tiende kupi tiende kwamambo kwedu asi kubva ipapa ndakapa mari nanhasi handisati akushedziwa kunzi kwamambo kuya taakufana kunge ticheni saka nyaya iyi ndakatomboitaura chero kuwati ndo zvakaitika ndakabvisiswa wachinyarira zvako shamari unonyepa singaite unonyepa singaite sei njere unadzo ndodziri kutuma musikanzwa izvo uri njere mupengo so munhu ane njere ane musikanzwa ende ane experiment aso wanzokuta dzese dzakutaura indyari ngwei dzemunhu ane chii musikanzwa yake nechikare wandinzwisisa hakuna pamaisainira napepa muri vaviri uchitaura ndyariko dzese idzi pasina signature yasabhuku wandinzwisisa 1 2 hakuna pamaisainira napepa iwe kana wakavari kuseri kwegrastage handizvo pasina signature yani yagrastage wanzwisisa tabva ipapo pazvese hakuna pawaitora zita ramaibhera kana rabhera usina kuindoza futi nhamba dzechitupa dzechii dzemunhu because nhasi taichitobvunzwa kuti but imi mabhera nhamba dzechitupa akadziwana kupi munhu upi handiti mutindo wasabhuku ukabva kupi uri papi uri papa kuro chini ndechechii chechokwadi zvinechi ndechemubikiro echamwari hachina kanga chinoshanda ichi ende ndiwaitombonyora zvako uchidrafta kumba kwako ndesaka uri kuona mabhengi wakubvunza kuti iwewe kumadhetsi ekumberi wanga wawana kupi because musi waitwa first payment ndopakanyorwa chinichi aya madhetsi mamaya azopindira papa pamwe dewati patikaita last payment ndopandikazopuwa acknowledgement zvazviri nani saka zvese kuri cross examination yatati kuita leo yatiratidza kuti this thing is dubious kana uchida kugara pamunda kurukura nyaya chadzo dzinenge dziri mhenyu after all wataura kuve ukati lenda aite sei hauna kupusa iwe kuti unotenga mombe isipo kaiwe ndiri kunyatsokuona zvangu hauna kupusa usvika papi ipapo wakamutsamudza haungamboite zvo zvokunyatsozo zvinokunyudza asi musikanzwa yako ndoyanga yakotuzi ndakubikira mazhizhi uchiti no kandaisa mazhizhi ememete emari haakudi but isinotozviziva kusakukwatinyira munhu atanga chinhu chekutanga nhamba dzechitupa because vanziva kuti ndo identity yechii yemunhu nhamba hapana padzinofembereka asi zita yemunhu inogongoridzwa kuti ndotongomuzwa ndichifamba asi nhamba dzake dzechitupa handine sei iwe majai official mark yekuti inoedha flavor to this document kuti document rechokwadi ichi document chekunyepa changaichi titangena ipapo tichigona kubatsirana kuenda mberi chinhu ichi ndechekunyepa ichi inini chakamire chokwadi chiripo ndekuti nditi ndechekunyepa izvi zvandakaita teereresa ndati hauna kupusa dai handiti kuti unditorewo futi semunhu akapusaka vokuti nichabhiliva chiholo zvikadai vachipati vatutaura nhamba dzabhera dzechitupa unadzo wai iwewe wakazoda ndiwo kubhadhira mari ndiwo wakunyora futi risiti anga asipo here munhu afunga atambira mari yake unobva unyora here unobva unyora sei asina kunyorera hakusi kukanganisika handitika ndofojari yawanga uchida kuedza kuita iro grastage yakanga aripo grastage yakanga aripo musi wamakapanana marei sei grastage aripo kudaro makaenda penyu mega kuti tuchete singati grastage yakunge andiri tibhadharani mari idzi ndakatombokudare ini grastage ndikatomubvunza kuti zvina azvizondinetsa here kumberi izvi handiti aiwa ndatini grastage akatoramba yakati inini panhau dzeminda idzi azviite neposti rangu randinaro azviite kuti ndisainira nenimi kuti matengeserana munda akatoramba zvekusaina izvi grastage asi ndakatomuti
imimi ndimuita witness akazvinaka. Iwe shamwari kwese ukukurese tati iwewe ndongo uchibhadhira mari waiziti ndokwanga uchinyora chidokumenti ichi. Kana bhera akagona kusainira kuro tangu wakuita sei? Kunyora kazi. Waifana kunyorerwa kana munhu atambira mari yako. Saka kana padaro kunoti wakabhadhara mari kana utaona. Inini kubhadhara ndakabhadhara changamira asi kuti semamira. Inini handidangu mwazvifamba munhu atinobva tatadzana kupetserana kana waungondipa kuti ndifambe zvizokunyepa. Handitika. Tati yakabhadharwa ere mari apa? Kana zvakadai zvine zvinoti pane pasi. Taurisa. Kana zvakadai so zvine zvinoti pane pasi. Iwe bhera. Munhu ukamutambira kugara. Hanzi munhu wakamutambira kare. Wakamupa kapi kugara? Taurisa bhera. Wakamupa hekta. Iye munhu arikupedza kusanongogara anopiwa hekta nai. Anobvunzo waimba munhu usanogara anopiwa hekta. Wazvizwa unenge watonyarwa futi because uyu anga ari kungosanogara. Dai so tichiona dzimba tudiki setwemhondoro ndoti waifanga achibuda but utudza kuti pane 3 room house yakakura. Ipapo changamire ndakaita tsitsi right zvino tsitsi dzako kanhasi and taisa this 2016 urunzo achirima muda upi ende chinhu chazotobhohwa iwewe inyaya yekuti azopfuuridza paukamutaite sei ukona banya kuroti hekta yawakagara iwo hausisina basa nayo kana ukabva 2016 6 years usingaishandi uruti kudini because isisi toda kuti tigadzire chinhu chinobatika iri bepa ndere kunyepa handiti injerewo dzadzako asi tofamba nezvaukafamba nazvo iwewo uyu munhu ukamupa hekta yakakumbirirwa sikuramba very munhu akakumbirwa unoita sei kana munhu akumbirwa unoita sei wazvinzwa zviripo unomupa kana kuita sei saka iwe wakabvuma wakamupa hekta ipapo ndopandati postori ndochakanyanya kutizungaidza saka ndiani wauda kuti agadzire kuzungaira kwako kwechipostoli saka ndati ndachikuda kubuda zvako ka asi madhaka ako waita kare ndiani wauda kuti atore bherinye madhaka ako waukaita uri muchipostoli apa hapana asi kuti zvino kana pashayikwa anotora panofana kuitwa sei saka tayakwa muri shangamire kuti basi repurazi munhu akundishungurudza zvakapawatouya anza ungaona ani nechekare ndanga ndisina hapana dronechi drone kusina anza yako ungaona hayo kutoziva kuti shuwa apa ndakamupa ende ndakabwaira nechipostoli handiti dambudziko raufana ngoshotaura panapa ndekuti aiwa kwaakuda kuita mafundo uko handisi kuda shangamire ngaamentene muganhu wake upi wandinomupa ukadaro yezi aona kufamba izve kuva vana kai wamboudzwa nemutombi kuti wakanochera nyama fingo iwo waifana kutonyumwawo kuti grastage ane kumba kwake handiti ane yadhi yake handiti sei asina kutora bhuruu wake amuisa kuyadhi kwani obata ipuka rinoidza rinotokuudza ipapa kuti grastage aitoziva kuti purogiramu ine mukomana upi inde ndo yapaurika zvino wakatambira kudhara unozodii iyozve muchitaura kuda nomure pindura kuti uri kuti kudii ipapa hanzi nachangamire vakuru vakati pangwa uine rako zano wakagara ipapo wauya kuna changamire uri kuti kudii pamusoro pemukomano uyo wakabvumba ndima yekurima kumusha ndopari kudiwa nachangamire vaone kukubatsira inini changamire munhu ndanga ndisamubude pandiki pamuda papa hagarike naye chinodzoka chaitika majama mukomana akabva pana pakasangana nomwe munhu anongokwachura akabva kusvika poutaura twakawanda agarike naye ndakamutomboda kurwiswa navanhu vekutsakana abatwa anomotokana achiita meeting indiri kumaini zvikazibhera mwana wako uyaone zvaaita kuno
ari kuposition party ini zvakati singazivi ndakaudza pamachini uri zvikuita munhu wako akazi no mudzidzi ndichataura naye uku ndo zvakanga tizira ukaenda kupunzwa futi nevanhu vedozanup tikambotaura naye saka stiri naizvino zuro uno anga ari kudhevhu achitaura kuti ndoremera nyika ndinomaridza angu inini bhera hana zvawaita zvakanaka isati shandira makuhwa bhera wanzwa tinoshanda nezviripo tiri kuti una agreement yake yewanita yaudaregera achivaka 3 room house zvino ari kuzosiya ikuku achidarikidza kuya kunobata ndimadzeri ndokwamufauchemana mangumai kuti mama aapfuuridza pakere sei patikawirirana isitouya twadzataiwaka muganho wako uushamari usapfuuridze kuenda kupi yanakakai chivo chikumuka kudarikirawo chii uye zvegara zvakanaka nani yakaitira ndekuti ivo chipo chikumuka kudarikira Alright, chimira, regate kubesere. Hausi kudarikira. Asi kwa wakuda kunorima hawasi kukuda. Wanzwisisa? Kana vanga wakakupa wakadzimaidzika. Vane pavari kuziva pawanga kuti unoperera papi? Chinhu chakutadza kuziva shamari ndechekuti hauite mafundo kudarika munhu akakupa. Wandinzwisisa? Even nhasi akashtaura kuti ndakamupa 3 meters baba wakavakira handizvozvo isi tinozvitenda nokuti akatomboratidza mumwe muchena wekukupa wandinzwisisa zvatuta hauzoti aiwa nokuti ukaripa kudhara ndiri kupinda chete uko aiwa kazvokuderera ndiwe uri kuona panyaya mafundo a plus kugara zvakanaka nevamwe zvekutaura mabera wazvinzwisisa hakona kugara zvakanaka nokuti ane njere saka vamwe sanga achitononga vakapusa ndo problem ine munhu ane njere vamwe sanga achitoenda sei saka akawana bhera uyu ambati akapusa akutonzi amudzidzi yari mudhara ndezvekwako izvo anga achitemba chipepa chekubikira ichi right bhera muganho wakwampa uchiri kuziva mogadzira tsoka dzamu ndouya ndoona ndoziva kuti akugara achipa pamuganho wake achienda kupi tadziti hatidi kuti iwe umusiya arembera pamhepo nekuda kuti ukamboita zvedzi dzacho wandinzwisisa hapana paacharembera pamhepo nekuda kwokuti iwe ukaita kare chii tsitsi dzako ngadzirambe dziripo nomata kuti zvitendero zvasiyana ende pane zvimwe zvanoda kuti muone maland disputes mazhinji ari kuitika ari kuuya kuno ndekuchechi dzenyu idzo dziri mbiri ndo andinotonga mazhinji kuti taimbonamata tese apa vakukwavako saka nenda kuti hamusi kunditongesai chechi hamusi kunditongesai land maakunditongesai chinamato chani wasipatituta saka isa hatidi kutonga zvezvitendero zvenyu handiti toda kuti tifambe nenyaya dzamune makonana pai paleti handiti zvanzwiwa muganho wenyu wekuti ndo wandikuda kungotsitsiridza une baki wandinzwisisa kuti mambo vaita tsiye nyoro dzekuti unofanira kuwana pamukatsoka unofanira kuramba uri kutichi uripo handiti zvanzwikwa bera uyu akaita tsitsinei chiita ukatsitsinai unoita tsitsinai pakudii unonzwa kuti munhu anenge atondipa lendika akapa akapusapusa zvake handizvozvo munhu iye ndikatomuona ari kundotenga kuti mwari wangu wandinzwisisa because ndiye ari kuita kuti ugare kupi kwagara handitoita mafundo munhu upi iye wapanzwisisa izvo kuti kune tunyaya tokundodzingani matemo kudii hawaiti kuzoda kuuyewapo izvo mfana zvibvunzawo kuti kune vakambodzingirwa nedemo here nemunhu ukaona pasi inotanga kuzvisecheseche kuti but wai zvakuitika ita apapi pazvizvimbo handizvozvo ndozvikudiwa zvauku wanzwisisa bhera newe unogadzira tsoka dzangu ndoya kunoona mugani wenyu ende ndouchagara uripo permanent handiti ichi chimubvarire zvenyu ichi chakapikirwa hachina basa ichi
ende dai matondiudza kuti mamungatengeserana ndanzi kupinda masviki wandinzwisisa ndaishoti aiwa le ndaitengeswi saka handiko kupi but ndaona kuti musikanzo yamamshi yakaedza kuita sabhuku muganhonye kutanga anoziva garange ndakamushedza kangai pamukapanina muganhotanga mushedza wepanotisa mapurisa vakazoti iwe nyaya dzakwe dzatitonge kuno kundeza inonozodzera nemo iyi unobasabu iwe veronikolemara kubasabu akabva agara naro kunoshandisa kutengesa huni kuzvidemo rangu saka demo rangu ngaandizosera aiwa tasi nyaya ine muridzi wayo ndakagadzira tsuka ndinouya kupi ndolamenta muganhu wenyu kureva kuti hapasina achakuurira kuenda kumberi kupi kwemumwe handizozvo ipapo nematemo acho anobva adzorerana toonesana zvakare kuti kugara zvakanaka nevanhu kwakaita sei kwakakoka ukatadza kugara zvakanaka nevanhu unenge wamisfit musociety wanzisekuta hapana anenge achabuda zvino unomugara chibudzika pasina anobuda iwe pakatanga pana vanhu ava hekta ekutanga danzwa ngoripo kai saka bhera ukunyepa kai aiwa sabhuku akangapakutanga tichisvika nemukomana uyu tichiratidza ndakainotora sabhuku kuya kumunhu unoziva here sabhuku munzvimbo menyu kuya kwano akauya sei murume uyu mauya akaita kunungu wake wagrasted nadzidzi anamata tichivadzidzi vakakurukura tikuri vakumbirwa naagrasted ikumbira nzvimbo wangu ndizvinobva abvuma abvuma agrasted aripo kudaro nemaoko ezvakarakidza chii hekta yava yataura iyei ndakakatisipa ini pandakazoweni ndakakatoke chitu vatorakidza nakare mugano yava chiti isusu tikabva apa kusvika apa kusvika apa vakatorakidza makafamba kare tiri kuti inini ndidaka ndiripo pataura kugano akwende chakamira waitozvikanaka asi une pawakaratidzwa vachiti apa vachiri kuwirirana vasitavapesana handizozvo une pawakaratidzwa kuti mugano wedu takafamba uri papa handiti ichokwadi arimaemakwe arimwe iri mubhuku rako mbidzidza rako sasa uyu muregister hamu asi kutaura chokwadi muregister rangu hamu asi patinoita zvimainputs arimo unenge uchimupa ari paipo ari muti mbondibatsirawo anenge ari muti anenge ari paipo paunenge uchimupa mainputs yakoshaka mainputs iti anenge achikotinezvese ngaapuya pane paukurasika panonzi mainputs panotonyorwa kunzi mwana ari mubhuku masabhuku ano ndizvozvo saka ari kunyorwa kunzi ari mubhuku mano ari magarani kosaka kuroti muregisita mavo ari chii munhu wese ari kuwana mainputs inenge iri household unogota hamo umainaaaakakuda iso unoona kuvhileja nditi anenge akaberekwa nomwe munhu haana kumapo asi anenge akaberekwa nechi chinotaura kuti munhu akamapo chii chinotaura kuti munhu akamapo right chokutanga munhu iyeyo anotsvaga atakara kuna sabhuku aiona sabhuku rounganidza vanhu nekomiti yake opiwa zvipamutemo apiwa zvipamutemo saizvozvozvo munhu iyeyo anefutwa kwachangamiri kuti andoti muenzi watiandai zvakadai achitika koziya zvakare zvakasimudhumeni vanouya kuti panokodzera kuti apanogarika here munhu iye apa zvipamutemo ngatimbona nhasi uda akarwara achifa anga achamira panhamo dzake ndiani ndini uchimira uri ani sababa ndati unomira uri ani iwo hauna kubvira wabvumba resitemutere akatira kumwe chete kwaitirire chiiwe asimuguma aitira document level munhu kana achinge akutera kuti anenge ahousehold zvakaita kuti pane kudzidzwa kuri papa inini handaiziva kuti ukanzwa vanhu vakuona sabhuku muri kuenda kusiriko handiti haikubva kumba wakapakidzwa mashoko wandinzwisisa
chinodiwa kana wasvika pana varume taura chokwadi chine chipapi panzvimbo handizvo kureva tanga mwana wanu handiti ari muvillage maani ana kuvake ri muvillage mako chi iwatichi musamuitse nharo munogara pamajeri munogara pamajeri kusaka ari kuudze zviripo handiti iwe urikuona kuri iye muri dzavo dzotinde mangani hapana chokudisputenza nharo ipapo kuti ndiye anogara mumba macho handizvozvo right tarirunda yakanzi uyu tanzoti ane kwanga achaenda mamuchaita seinde pirumundasiyo adzii iwe waimuteresa ukochadii because anga achitodevelopa pavillage make iro ina kuti tidai kuti wakanisa kuti yopo to oveseka abantu sisi chakamira very good waunga nyaya haisi yekugara nyaya ndeyekuti ava vanhu havaiti sei ndomane nyaya chida pekugara correct hapana nyaya hapana dispute iba asi magariro ndovane chii havagare zvakanaka handiti ende weanzerera sabhuku unonyaita mhanza diki iti anosvika ugosi handiti saka nyaya yatikaugadzira ndeye magariro handiti asi pavagere paisailenda havana nyaya wesetana nemuwako atidai anga achigara zvakanaka even 6 days from now anga asingagare rebe aigara unhu wake manje hauite saka iwe nasabhuku masvika pakuira nyaya ndechii sabhuku inova chanotidherera wabatozitaura nyaya ndeyeunhu kwete pekugara hapana nyaya alright sabhuku nyaya yetinenge yakuenda kunozarira pane zvandandida kubvunza pacho pamakaratidzwa gore iroro vanhu vakuenda mavakuratidzana kechipiri muchiri kupaziva here munopaziva uyu achiri mukati memugane here kana kuti akunze kwemavakaratidzana vachiri kuwirirana wazinzwe wanza zvokutaura sabhuku ati wakupi wakunze ayoteerera inzwamira tikubatsira imimi ndiyo musingakoshese masabhuku aya kana munavoku nekuti munovadheerera maakushandisa tsumo yekuti chikomo chinoremerwa rokurefu isusu tepadhuze tinochibhabhadzira nyaya iripo ndeyekuti isusu sabhuku tinokoshesa nekuti ndiro ziso redu kana imi mukata dispute inenge isinozozva kuti zvese zviri koreti tinozvona panani nekuti ndiro ziso ramako saka zviri kutaura sabhuku ari kuti iwo wakunze kwemugano pakutanga unova ndiwo uri kudiwa nachangamire nekuti problemu yenyu inyaya yekuti iwo wabuda kunze kwemugano ndozvakupa kuti uyu aitise kuti asisakude wapanzisizvo nekuzochinjwa kwemakara emagemenzi zavo zvaita wese urikuona pane nyaya saka sisi kuona kwedu sedare tiri kuti ukadzokera papa ipako pemazraisi zvinhu zvako zvinoita sei zvinoendeka zvafanana nebhutsu chaiyo tipfeka size 7 ukamanikidzira 10 hauna kwaunoenda kana ukada kuzopfeka 5 inokurwadza hauna kuti kwaunoenda sei asi ukaenda pane yako yemweyo zvarit ona pane nyaya sabhuku changamirezvo vataura panapa nyaya yavo vatopedza vatava varume vachatsvaga tsoka dzavo changamiro vosvika kupi asi kana vasvika changamiro havachada vhizheni yapera changamiro havachada vhizheni yeuyu vakuda vhizheni redziso ravo wanzozva tiri kutaura kutaura kuti zhanje ndiye anenge ari pamberi utaura kuti aiwa mugano wandaiziva ndeuyu kusvika apa
ona society changamiro chigadziriza chisekta district uyogara maki mawakawirirana pakutanga kuti aite sei agara ngozi kama mvumo vakaperi kumudhausi ana kwanoita kuroda pano maitozoti hakuna kwachaenda andizivisiza kukumbidza kwenyugadzira tsoka dzangu kugadzirika kwenyaya yechocho handivii isu taitoti kurumbidzani nekuti nguva yekurima ndiyo imvura kai madisputes anogona kuramba achiita sei achingoita rise nenyaya yekuti vamwe vanhu vada kujara iwo chada kuramba uchienda uku yacharota kusiripo saka ziitei nekuchimbidza changamiro wabhara mese muri tumende unoteerera sabu ai sabu kwatarota munzwisise muri mbirimi mese muri vangani ndorapa ucharenjwa nouyu anochidano mari ndinayo kundarika nyika yairipo ndeyekuti ari kuenda pamugadho wake zvongogadzirika zvakanaka